Ingamira sei nakaromoka pikirise kechigogogo kanoboora mhanda. Amai penyu pamuromo sei mikusamhagwa nenhunzi. Zuva kukanda miseve momanya somuseve kumakwato. Kumuka kwara kwasho seshuro kana kuwarudzawo paruvato. Takataka kwamaingana pamba apagagwi. Puring sokisi mumusoro onaitwa rufiya tochaya. Pakadai ingamira sei. Inogomira sei murume muchimunyeya namazawira. Muchiudzwa zvokumujaidzawo makasarura moga pachena. Siye kutsiburana hapwa dzinoti kutu kusagurigwa. Ingamira sei kwenyu kubika kuri kukanya matope. Mukasapisa kuwanza munyu mbodza kana kusaibva. Ingamira sei meno yelo kunge Kenya. Murume kutorangarira keresenzi yawaakasiya kwachiduwa. Mukasachinja yenyu maitiro muchati pasi bwa. Pfemo zvipfekera munhamo chete chete. Kureva-reva itai kushoma hapana murume unoda zvimatare-tare. Kukumbira ruregerero tana. Kutumwa mokakama. Amai sei muchikwikwidza nemurume zvokutomukwidzira nzwi pana vana. Asi kuti ndinokuda murume wangu aya mashoko haabudi pana vana. Matsamwirei kwamunoitawo kuita mazuva 5. Munotsamwirei dzake hama kana dzashanya. Sezvinonzi pakukurovorai yakabviswa pamidzi yake. Imi sei muchimupa pamadira paadira moti chanjava. Kuiputsa namavoko enyu pakadai haingomiri. Kumushorera nokumutukira urombo kundo kumutuma kuromba. Mashamwari echirume ayo regai. Bhawa kusamunakidza kupfuura kudendere. Vazhinji tigere mudzimba dzakawakara. Asiwo nemiwo baba chindingoveni ndochinei. Kubhonga seshumba kumurova ndokudi. Mushuzhiri ndiwe kuvaradza nenzara ndokuita sei. Tsve pasi zvamagero kuda wako zvakaipei. Chifambawo naye pachitako unoniyarei. Wenda kubva wachimutora parutivi konomuziya nani. Zvamabhururu kuzovoneravo bhora kumba ndokudi. Yako ndeyake neyako ndeyako nharembozha inovikigwei. Ukoshesewo nguva yake uko kumanya-manya ndokunei. Wahwaomwa nechipimo wofaravo kana iwadziurika. Regai kunenera mamhepo nokuti mamhepo anotoneneravo imi. Rukudzo, kuvimbika, kudanana, kupanana nokusasiyana. Kuzoti kuronga pamwe, kurovorana, kusashovorana, kunamata pamwe, kuregererana. Pakadai inomira chete. Inonamadzana mgananai wayo munoindepi. Wanano chaiyo kuzvipira kusvika matsvukira. Ziva ukatora mutogwa tande naye mujira. Chitova namahlira motodzidzana kusvika mapfidzisana. Vazhinji rudo rwakaeneka vakagarira midhuri navana. Vanoona dzimba kunaka voti uyu musha ibangu. Ezvo mukati ravadongo kwasara mapango. Wasarudza mukadzi wasarudza zvechinhu chakanaka. Ingamira sei imba namadzana mgananai wayo. Inomira sei. Mambo gura matunhu nenyanzvi yamanzwi. Nyandiro wenduru dzinoti turi. Poetry is life.